So, panane Bible shona. Alright, I'm reading wedu. You are so powerful. Can you read the Acts Mabasa? Mabasa. Mabasa, chapter 2. I will only read verse 18 and 15. 18 is an accusation, 15 is a defense. And do tonight. It's like an accusation. Mabasa Apostle, chapter 2, verse 13. Yeah. Kunyange zvakadaro, vamwe vakavaseka vakati, vanwa waini yakawanda. Verse 15. Yeah. Vanhu ava vana kudhakwa sezvamunofungidzira. Zvaichiri nguva yepfumbamwe mangwanani kudai. Waita hapo. Make sense, but tatoverenga ipapa. Chirega ichita kuti zvimake sense. Musoro wemharidzo inoti haisi nguva yekudhakwa kana. Haisi nguva yekudhakwa kana. Kubva wadhakwa nguva ino. Iwo ingotsvaka kuti uda kunyora kuti but haisi nguva yekudhakwa kana. Anditi nai. Iwe kaniwe haisi nguva yekudhakwa. Otarisa munhu ari pasaidi newe. Yeah, you may sit padhuze nemunhu usingaziveka ngombonyemwerero. Smile munhu akagara padhuze newe. Yeah, shova kuti unonyemwerero. Iti hama, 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 hama. You are so special. You are a candidate of heaven. God loves you. Not I love you. God loves you. And you think, all right. Muti haisi nguva yekudhakwa kani. Amen. All right. Now panapa pari kubuda nyaya panapa. Zvanzi zvoni vadzidzi vanga vari muupper room. Vachiagoniza vari muprayer. Vachitsanya nekunamatira mweya mutsvene. Varimo vaine umwe chete vachinamata vari pamwe chete. Vari panguva climax yekunamata. Climax yechiKristu vachitsanya vari mumunamata. Spiritually they were high. And varimo zvikanzi mweya mutsvene wakadzika ukauya pamusoro pavo. Mweya mutsvene wadzika ukauya pamusoro pavo. Vakatanga kuita mabasa akawanda. Vamwe vakatanga kutaura nendimi, vamwe vakatanga kuparidzira vakanga vagerepo. Zvikanzi pakanga paine vanhu vakawanda paJerusarema. Vanhu vakanga vari paJerusarema vakanetseka kuti bhati ava vanhu ava tinovaziva mashona, chiNdevere vakachidzidzepi, pari kujeka here. Vari kutaura nemutauro watinonzwa sei, kuchii chiri kumboitika, pari kujeka here. Zvikanzi asi vachitaura kudaro, vari mukuparidza, vari mukuzivisa vanhu kuti ushe hwaMwari hwasvika, pari kujeka here. Shoko raMwari ngarifanirwe kufamba riende kure. Zvikanzi vanhu vakanga varipo, instead yekuteerera zvaitaurwa, instead yekunzwa kuti pane zviri kutaurwa nevanhu, havana kunzwa zvaitaurwa nevavo. But vakangoona action dzavo nezvavaifatarisira zvanga zvisingapindirana. Kwakubva vatanga kuti auku ndo kunonzi kudhakwa manje. Hai munoona nyaya dzekuvharirana, vanhu vanovharirana apa apuseza. Vachivharirana. Iye zvino vakavharirana variko. Ezvino vabuda vadhakwa manje. Zvinhu zvamunoita pakavanda zvinongobuda pachena. Vabuda, honai zvavakuita, honai vakadzi vese, honai namai vaJesu varipo, honai zvavakuita. Vanhu vakatanga kuita kukwapomera mhosva yekuti vakadini vai, vakadhakwa. Vanga vakazvivharira ikoko vachimboitei kusina vanhu. Tiritezi vakadhakwa vanhu. Zvikanzi panguva iyoyo Peter, Peter hamusi kumuziva, tikaona nguva tichazotaura nezvakaita Peter Gideon. But Peter uyu muchinda uyu handiti nazvo. Zvikanzi kwakubva Peter asimuka. Peter akasina mvumo yekusimuka.
Kana kune vanhu vaiziva Peter was not supposed then andirini ndasina kana magatsi ekutombosimuka kudefenda vanhu vaMwari because of what had just happened. Pari kujeka here. But Peter unosimuka panguva iyi obva ati aiwa varume, ndekupi kwamakamboona vanhu vanodhakwa na9 o'clock ipi? Ndekupi kwamakamboona vanhu vanodhakwa makuseni akadai? Tiri tese hapana akadhakwa. Choinguva yekudhakwa here. Ndiani anodhakwa nguva inoyi ane dzakakwana chaizvo anodhakwa nguva ino? So Peter akanga ari kuti patsika yechiJudha 9 o'clock was the time for worship. Pari kujeka here. Morning worship yaitangwa na9 o'clock. So panguva iyi yekuti vanhu vafanira kunge vachipinda kunonamata ndo pakatanga kuitwa nevanhu ava mashenanigans avo. Tiri tese saka vanhu vakanga vari vane mvumo yekuti kuchirudzii chakuitwa nevanhu nguva yemunamato, nguva yatofanira kunge tichinamata ndo nguva yavari kupefoma kudai. So Peter ari kuti ndiana in his right sense or in a right senses angadhakwa at a time like this, time yekuti denga rakafocus on earth, iwo dhakwa. Who can do that? Peter ari kubvunza ndiani angadhakwa nguva yakadai? Kana ndimiwo munhu akakwana chaizvo angadhakwa here vakomana nguva yakadai? So ngatauranei pachiJudha chaipo, ngatauranei pachiKristu. Ndiani angadhakwa zvinhu zvakadai? Munyange mukatiita mafunza vakomana, mukabva matiitawo marombe ekuti tikatadza kuziva nguva, tikabva tadzwa kuziva nguva dzekudhakwa. Aiwa, nyangwe tikanzi tinorinda sei doro racho, nyangwe tikanzi tinoda kudhakwa zvokuti tikabva tatadzawo kuziva here nguva yekudhakwa. But mubvunzo waPeter ini wakandidena, because kune yuthi yekwedu isikazive nguva yekudhakwa. Nguva yekudhakwa here inaisisi. By the way, regai ndikurumidze ndapinda panyaya apa kuti chinodhaka harisi doro chete. Tiri tese zvinodhaka munyika zvakawanda. Stress inogona kukudhaka zvokufamba murodhi upotsa warohwa nemota nestress. Wakarohwa so nestress unogona kutadza kunzwa kuti vanhu vari kutaura newe. Kusvikira vanhu vakuti ko iwe tiri tese wakarohwa. Izvezvi wakatarisa kuti fesi dzevamwe vanhu muno patambo kuti ichemwerere unosura kuti ifesi kana ziso racho muvhurirwa rakaitwa kunge pinjisi kudai. Tiri tese zvinodhaka munyika muno. Munyika mune zvinodhaka zvakawanda, including madrugs, misongodhiya. Tiri tese zvinodhaka zvakawanda. Mbanje dzinodhaka, chikafu chinodhaka. Ukanyatsochidya bhobhoso ukanyatsorova pari pasikati apa, unoona munhu aita kusasavadza dumbu kudai, musoro ziso harichadi kana kusvinura, wakungotsvaga pekuzendama. Torati dzaro white, chikafu chinodhaka. Kaita nzara imwe, so nzara imwe inotadza kufunga kunza. Unoitiswa yese ngatibvenda itakadai unongochingoteka hande itakadai so haiwa todzoka mana hande vaona iwo chako kungogundurira musoro uchiteera chikonzero nzara. Nzara inodhaka zvekuti unoitiswa yese ichita kunge munhu asingafunge. Ndakambobvunza ukambopinda kana mubanana chicken iri muyamwe ungopinda yamwe ungogara ungopindawo zvekukotiwo ndakumboona behavior yevanhu vanopinda muno. Ndoma unonakidzwa ipapo, asi zodawo kupindawo wakaguta bhozi iwo unogona kusvita firimu kuti but munonakidza mekuona munhu achipinda, so munhu achipinda nespeed so achipinda ukazoona kuti uyu ane mari ndeuyu dzadzira idzi dziri kungoteerawo idzi ende dzakamira dzichepera kuverenga kuya hapana chaichierengwa. Iwewe hauna choice apa, zvatengwa ndo zvauri kungopiwa chauri kutarisa uku.
uyazoroti ende kumubvunza kuti saka waviringa chii chawaoni hapana akadhakwa zvinodhaka vakomana munyika zvakawanda tiritezi kaverenga Luke chapter iyi ndiye kungonyora muzvoiverenga mega Luke chapter 21 verse 34 inototaura kuti moyo yenyu vakomana ngairege kutombobatikana nekudyisa tiritezi musaremedza moyo nekudhakwa nezvinwiwa musaremedza moyo yenyu nemacares of this world ai pamacares of this world apa pakandibata kana kuine nyika iri kukuwadzana nepuresha ndiyo nyika yatiri nhasi generation ino yegore rino vakomana unokuvara nepuresha ukasaita zvekutamba so ukasangwara ukasava sober you cannot survive this generation unovhiringika if you are not sober in our generation nhasi unokuvara because yangova generation yekuda kungokuwadzana it's a fake generation if you check my picture pa Facebook ozondoona live so unoshamisika because inoona ndakanyatsorwa pose yakaitorwa napastor yakauzoshambira kamera nenai unyatsobuda ine the camera make sure kuti yakugadzira yakupimpa wobva wanyatsopimpwa nekamera yokufirita yokuyanika apa for public consumption ende vanhu vachikuona so vanoona imwe complexion vanoona rimwe ziso vanoona rimwe lip vagoona kamunhu nekadhimbu havaone kana guma tiritesi ende bvudzi iroro rinenge rine zvimasadza harioneke because kamera inobva yatsoita kuti risvibirire robuda zvakanaka and we portray that to the world yet behind you are rotten you are eaten in real life haugarike newe but pa Facebook pa Insta haiwa pa TikTok aya muchiita unge zvinhu zviri kufaya with the TikTok but in real life you are stressed to nothing you cannot even smile you cannot even crack a joke haugoni kana chaunonyatsoita in real life chaiko you are pathetic kugara newe vati kuitira vanhu ende iwewe wotanga kufollowa zvinhu zvakadaro you are following rotten people who live fake lives and in the end iwewe you are a nobody wakatozvidhakwira zvako tiritesi haisi nguva yekudhakwa haisi nguva yekudhakwa be yourself be sober 1 Peter chapter 5 verse 8 and 9 be sober and be vigilant for your adversary for your enemy the devil is roaming around like a rolling lion seeking whom he may devour you are the target and Satan asita zvekutamba zviri pachena denga rakatiudza kare strategy yaSatani ndeyekukudhakwisa and kana wadhakwa you have hauna good judgment in everything zvauri kuita kungobhaiza chete you cannot think properly wakadhakwa kana kutarisa so kune mumwe munhu atouya pamusangano panapa imwe level rekudhakwa rega ndimbotaura zviri riwo sorry ndikadarika nomadomasini but it's real wauya panapa iwe nemonaki rine hembe 18 but uchiziva kuti ndiri kuendawo just for 2 nights muriyatsoona kuti dzakadhakwa and haisi nguva yekudhakwa ino you are not thinking straight you are not thinking straight you are not even yourself kana varungu vakutaura kuti no help him he's not herself she's not herself he's not himself kudhakwa it means you are not living your life
something has taken off. You are under the influence of others, of something. Chi chakakuinfluenza iwewe. Chi chiri kukudrive. You are under the influence of an ego. You are drunk the ego. And you want everyone to puruzira that ego. Unoda kuiportray image yausini. Who will be you? What is statement here? Who will be you if you don't want to be yourself? You want to be like mama hipsters, hipsters, my celebrities. You know, TV, portray life on TV, and you want to be like that person. When will you be yourself? Wakadhakwa. And in wakudhakwa, it is wrong. This is not the time to be drunk. Treaters. This is not the time. Urukudhakwa, wrong time. Because there is an enemy, that moment when you are not thinking straight. And if you don't put Zaywa, come in the Ripana. Some of you, I'm starting my endamo. But if I'm my endamo, everyone who messes up in life will tell you this statement. I was not thinking straight. You know, I just don't know what took over me. Everyone who messes up, I wasn't myself. Sakapita kuti kana ndimi ndiana angadhakwa nguva yakadai. Hamusikuona here nguva ingawani Pauro akati ngwarirai nguva yenyu mazuva akaipai. We are living in unprecedented times. Nguva dzatiri kurarama vakomana hadzina kujairika. Things are weird out there. Zvinhu zviri kudiwa nevanhu zviri weird. Munhu anga deodorant inonhuwa kunge blood deal. Things are weird out there. People no longer love proper food, they want sushi. Things are weird out there. Munhu anozvipira kusiya a paying job. Riri nani munhu anga ari nesi. Uchishanda zvakanaka nakawanda. Uchida kuenda kuDubai kunoita mari yekudya tsvina yemunhu. You know, you may think this is funny, but it's real, it's happening. I was shocked. And some of these people are the people that we respect a lot. I mean, something like that. Just for the love of money. You have become so drunk by the cares of this world. Just because you have lost something, you are no longer thinking straight. Don't go yekudhakwa here. Don't go yekudhakwa here in heaven. Komudhakwa sei konguva yakadai. Be sober. Be vigilant. Parikutsvakwa vanhu panapa vachamira pakutenda. And who will be sober in these times? Zviri kuvavarirwa nenyika vakomana yatakurarama. Actually, church people unyatsoona kuti vakomana ava vamwe havo doro but vakadhakwa kudhara. Doro akahamwe but because pane vekunyika vacho vakadhakwa kare unotovakunda kupefoma iwewe. Performance uri kusere dzaunoburira mwana wamai dzakanyanya. Unoita dzekubura kunge mbambaira. Chiburira. You are not so. You are not so.
Zvino ndiyo nguva here yokudhakwa? Ndiyo nguva yekudhakwa here? Iye Satani akaita kuvhura ziso achitsvaka vanhu vanouya kusaidhi kwake, achitsvaka vanhu. Anoziva kuti iwewe ukaita saka kudhakwei, paunongoita soba unomhanyira kuchechi, ndo unhu hwako. But haungatambe raka naSatani, hazviiti. Hameno kuti raka munoiziva here. But raka kune vasingaizive, just give me 2 minutes dzekuiexplain. Raka ine zvimaseko 4, handiti ka 5 chepakati. Saka zvimaseko izvi zvinokonekwa nemaparallel lines anenge road, so handiti nani saka anenge akaita 4 corner kudai. So panogadzirwa 2 teams, the good team and the bad team. Pari kujeka ka ndo zvazvingori. So the good team inenge iri munonzi musafe zone. Safest zone ndo area iyi seko repakati. Saka kana makutanga game munhu wese musafe zone, munhu wese opinda. Then enemy yobva yagadzira strategy, vamwe uko vamwe kuno, vamwe uko kugama bhora kana raenda kure. Saka wogadzira materitory avo, woseta zvinhu zvavo. So game parinongonzi che, munobuda kubva muno home seko vari kujeka ka, wobva mapinda museko rekutanga rinonzi safe zone. So pane masides ari safe, aya ekuku aya ari safe aya. Asi uku kune ma-enemies uku neuku hakusi safe uku. Hakusi kokutambira stere and hakusi kokufara uri, but the fate of life will take you there. Asi haunyanyo kufana kufarira iko. Nguva yekuzorora nekufara kwako nekuva safe kwako ndeye kana uri uku neuku nemumaseko pari kujeka era. So what happens is pane paine bhora rinenge richikandiranwa, vari uko nevari kuno kuma-enemies anenge achikandirana bhora, and they don't care about you when you are in those circles. Uri musafe zone. When you are in those lines, you are in the safest area. Pari kujeka era. Asi kana wakukurosa apa pamberi pava uri pa-red zone. Saka this is a danger spot. So the enemy is waiting now. Game ngaritange, munobuda mumanya mupinda museko iri mofamba apa, pane pachifambiwa apa, pana pressure. You know, life pane painombosvikawo paisingakupe pressure, yokuti things will be sailing zviri right. And apa pamhanyiwa apa mune mchitota kana kutofamba zvino, kana kutotaura nyaya, you know, mofamba mosvika mopinda museko iri pana, makuda kucrossa the enemy line. And there in life you have to be very careful, to be sober and to be vigilant. Hapasi pekungoti wasvikawo mune dzungu you wait kuona kuti bhora raenda kunenge kure mbichana, which is the opposite side. And kana raenda kanenge kure mbichana, your chances of survival are either 70 or 90%. Saka iwewe ukaritaimira kuenda kure zviri nani, pane kuti riri padhuze newe, you may not see it. Pari kujeka ka. So you wait, wocheka, wotarisa, wobona raendawo. Parinongoendawo, wanobva atouya pakati. Wamunoyanyotemba. Anobva auya odai wotaimira. And nyaya iripo ndeyekuti that enemy should throw the ball as heavy as possible. Afana kukanda fire. And akakanda fire, iwe uri nzvenga, uyu wotadza kurigama. Raenda kure, so that everyone else passes safely. That's how we play rakaraka. Saka kana usiri uri kumo uri safe, but kana uri apa usi safe. So mugemu rakaraka rinotidzidzisa kuti life sometimes is easy, but sometimes it's hard. You have to cross the enemy lines and show kuti wewe you are okay, you are sober. But unfortunately, when denga parinenge rakuombera maoko nawo kuti yes, time yaMeliet, vakomana regai timboona Meliet kuti anotimiririra here pana. Meliet ndo paanenge achiita zvokudzungaira, haasi kutomboona kuti chii chiri kuitika. Tiri tese. And
denga rinobva ratsikitsira kumana kuti vakoma ndonguva yekudhakwa here kudai tiitese. But when Elliot comes in, obva anyatsoshuwa kuratidza kuti ari very alert and ari careful. Anobva atasa bhora reida uko, obva auya musepo, obva amira, obva ajamba, obva aenda, achinobuda uko denga roti yes, one down. Paanodaiwa yes. Pane time Mwari akambotemba naJobhu so. Wangomuona here muranda wangu so. Mwari angataura here the same about you. Muchinhoyi umu aripo vanotemba naye. Pavasikana vese iye ndotemba naye. Pachitaurwa kunzi hapana kana musikana kwaye, twese twakadhakwa, twiya twakadhakwa, twashishidzwa namadhara twese. Can heaven depend on me? Denga ringakutemba here? Ringatemba here? Kana kuti niwo wadhakwa? Tiritesero wadika. Denga ringakutemba here pachikoro pauri? Pasina kana munhu kwaye. Vanhu vachiverevedza, vachiita zvavanoita, vachitamba sinjonjo. Denga ringakutemba here iwe? Kutaura kuti aiwa kana parise baba college apa tinaye uyu tomira naye and uchimirwa newe shuwa oro wakadhakwa zvako wrong time. You cannot think things take over you easily. No, chako kungovhundukira haunawo panguva yaunota take control. Hauna. Mwiri wako unokusunda, unokutuma zvekuita. Yet it should be the other way around. You should tell your body what to do, but your body tells you what to do. Utoriwo mudani. You are not sober. Ndonguva yekudhakwa here. Shuwa komana chechi iri kutemba newe. Iri kutotembawo newe. Ukaona mamagatherings akadai achirongwa, kutemba newe. Kuti uye umbovezwa zvinhu zviri kurema munyika. But let us bring them out. Tivasimbise, tizame kusimbisa vedu, so that when they go out there, they are sober. Havaendoko vachita sekunge muchechi musina vasikana. Havaendoko vachita sekunge muchechi musina vakomana. But you know when you are not sober, utarisa mukomana ari paside newe, ubva watoona sister. Wakamutarisa so mufesi yeye, uri kutoona hako charizera muzaya. And the devil makes you so drunk. Zvekuti ukaona step yako undongo uri kuona hanonodhadha repani. But vanhu vari kunze uko, iyeye semu muchinda iye. Vakomana. Vanhu vari kuita kuti vakomana. Toita kamuitiroyi. I think the best kutomuingira muchechi iko. Votoitawo kuuingira pano. Ende kana vauya pano soungotanga kutasa kuti hei, kuzva pane ngirozi pano. Machances angu ekumuhwina mufesi wemangani pano. Yei! Apo agent yaSatani iri pano iyaye painenge ichitarisa yobva yatanga kutoona kozvisikana zvacho zvasiri serious. Iwe uchitoseka nemaagent, uchitoita aid the devil's agencies. Nekuti vati hai ino wangu mufesi asi pane anotobohwa pana. Kungouyawo kungoto otherwise panapa. Satani chobva chanyemwerera zvacho kuti zvadzingori huku idzi hadzinetsi kubata. And our ladies are in danger because of you who are not thinking straight. Tirites. Chii chinongokubata? Icho chaunoti chinongondibata. Chinongori kana chandibata. Iwe unongori kana wabatwa wakaita sei? Ende unobatwa ne wrong time.
nenzvimbo yaunobatirwa yacho haiite. Nongeri kana wabatwa, ameno changondibata uko. Ameno changondibata. Ichocho chinokubata ichocho. Nochatiri kukubvunza kuti shuwa seiko uchingochirega chichingokubata? Seiko uchibatwa wrong time? Ndonguva yokubatwa here. Dirutesi. Dai Mwari atibatsira. Ndakatarisa nyaya iyi ndingoishandura kuseri kwayo. The spiritual aspect. The first value of this nyaya. Vanhu vaMwari vari kupomerwa kudhakwa. Vazere nomweya mutsvene. Nyika yakavatarisa seri kuti kuzva vakadhakwa. Dirutesi. Vabva paprayer mountain. Vabva panguva naMwari. Mweya mutsvene wadzika ukauya pamusoro pavo. But nyika kana yakavatarisa iri kuona vanhu vakadhakwa. I'm become. This is my take home. Zviri nani kunzi you are indifferent nenyika dari kufananidzwa nayo. Zviri nani kunzi nevanhu venyika uyo hatimunzwisiso pakunzwisiswa nevanhu venyika. Zviri nani kunzi nevanhu venyika uyu siyanai naye uyo wakomana pane zvatinoita uyu siyanai naye. Pane kunzi auya ndewedu mfesi wedu. Iwewe unzi mfesi wedu nenyika iwe. Nemagafa ari kunzoko vatanga kutaura kuti iwe uri mfesi wavo iwe. Vachironga zvavari kuronga, vachironga zvimasleep over zvavo, vari kuronga newe uri mukati. Iwewe. Vachidza mwana saka totenga mabhiyazi pangari pana. Iwe uri kutoverengawo panhamba yavo. Anorova uya kana ingo yakadai anobhubata. Vazvezvingoda kuti asanyanye chete because moms vake. Asi kumba hake unorova. Ende totomuziva kuti uya hadhakwe ne2 anodhakwa wazvina asvika ku4 chimude guy boys. Nyika inotokuziva inotokurongera. You are that easy to catch. Zviri nani kunzi nevenyika uyu akasara. Pane kuda kunzi uri kuenderana navo. Dirutesi. Maimbozviziva here vadikamu kuti nyika yatakurarama nhasi isusu hedu vamwe tinotaura izvi maybe mweya mutsvene uchisunda, but also looking at some experiences. Isome tisitayo magafa waimbonetsa. But you know what kept me in church? Church folks are a bit cool. Ukaona acha zvinhu zvavo so they're a bit cool and sober. So I always wanted to associate nevanhu vanofunga zviri strange. You know, people who think. And that kept me in church. Yeah. Mudhururani wangu ndaiita but kuchechi ndaingonzwa kuti hakunoka. Ina mwana uzonyanyoita chibharanzi kunge chevanhu vekunyika. Urombe ndaiita but zviukuko haiwa. Izvi zvakanyanya izvi. Saka ndaizviwanikwa pane vanhu vekuchechi. But nowadays, vanhu vekunzoko they seem to be a bit cool and sober than our church folks. Kuona so vachifamba ningafamba akaita kuburitsa rute kudhara. Kandikamboita kutonga nemawinds kudhara munhu achifamba so kukudzikama. Kumbozvitovawo. Hai. Kana nekamupfekero kacho. We know you got hips. We know the beauty is there. Hakuna anokutorera. Even if we don't comment or put a like, we can see. Why try to force that? No. Zikama, be sober. Have
unoda kudhakwa zvokudaro because pamazvizvi ndo pane nhunzi zhinjika zvineumbwa zviita mazvizvi kuyanika nyama pachena magora akatinobva tauyawo kati eteti tiri serious ka gora here towoswa rongodika roenda oya rimwe ya rodi and never think we are serious Karuje iwewe kuitwa Rufaro stadium iwewe agoda kuseshena anongoya chiseshena ouya zvake kungozoseshena osiya dikita rake oenda koya mumwe oya oseshena no maintenance sara pane kamhanza sozvati ai pari kutambirwa panapa sei kwasikana kumera sora zvaro pane kamhanza haisi nguva yekudhakwa haisi nguva yekudhakwa kati sei kwausingazive nguva yekudhakwa iwe tiri tese tiri tese rivadikapo. Let the world see the difference. Let there be that ngaivepo difference iyo. Ivi haikona kuda kubatikana neevangelism so much. Haiwa toda kuvasvikira iwewe manje. Toda kuvasvikira. Zvekuitwa pakuva conformed to them. Ndipo kubvunza iwe illustration. Ari pamusoro neni ndiri pasi tobva tingatidodzane wamofunga kuti anododzwa nyore nyore ndiani simple ari pamusoro anokoromoka nyore vhesi rakataura kudhara tiri tese you are elevated, you are flying, you are there. Unokudireiko kutakurana nemukwende iri pasa parikujeka siya mweya mutsvene uite basa rawo iwewe just live Christ, do the evangelism, and they will be attracted to you. Kwete kuda kuenda kwavari no parikujeka era vadikamu vedu vakawanda vakufananidzwa nenyika. The devil has taken over the throne. He has taken over. Yet that throne is a coveted throne. The throne ya Mwari, so Mwari vakakutarisa so varikuti uyu ndiye wangu. Apa ndopa ugaro wangu. Panoda kuisa mbiri yangu. And unfortunately, when God puts the light on you, you become the light and you shine. By the way, our young people, you are so beautiful. You are so beautiful. Amen. Makanaka mani. Amuzvizive chete. And zvinooneka kuti amuzvizive nekamuitiro kenyu. Hazvidi kubhabhauka. Mfesi zvoda kudzikama. You are there. It's just a matter of time kuti uite mari. Vamwe venyu hamuiti mari as long as you are still single. But Mara hapume as long as you are still single. I'm a testimony. Inini zvaibirira untange ndarora kuti ntange kupata tumari. And this is the reality of life. Maria unobata uisinga. Maria iyoyo kazhinji kacho it's an ammunition against God. So sometimes kune vanodiwa naMwari, sometimes Mwari anotendera kuti imboshaika. Oita yekutsanzadzira kuti ungoroora. Uchingoroora chete madhoo benengene. Mama businessmen akawanda atoziva nhasi
vachiri vakomana dzaiva tsuro dzekuperedza kutamba nadzo kana yemubhuku yanga iri nani wozi yaitonobooma nhamo zvitesi dzaiva tsuro but iye zvino zvikaonekofamba nemotokari dzinoshamisira ende kwadakasa mafesi aishamisira tiri mayuthi zvitesi saka vadikamba be sober ndozvega zviri kungotsvagwa be sober haikona don't try to do things for yourself. Allow God to lead you. Allow him to lead you. Musanzwa theory dzekunzi vakadzi vasikana vakawanda munyika vakomana vashoma. Those are theories. And Satana ari kuwanza vasikana. It's a strategy. We'll talk about that in the afternoon. Amen. It's a strategy. Ainotanga nhasi. But vamwari vasikana vamwari vanoda kuroorwa vanoroorwa. Kana uchida miririra Mwari. Pari kujeka. Give yourself to God. He will lead you. But dambudziko redu takadhakwa. Wrong time. Ende kazhinji nguva yaunoda kuita kakanenge kakuda kubhabhauka. Potential ndo painenge yakakutarisa ipa. Potential. Ndo paanenge Mwari anenge amutumira so pakariba camp pana. Potential wakanyazoti joko maziso. Iwe ndo pauri kumera mapapiro. Potential wako potential wakushaya zvekuita iwe uchimera mapapiro. Kusaziva kwayo mhashi. Kuti kumhara kufuka kubhururuka kushama. I can tell you this as a testimony. Iyandiregere kuitaura all the time because it has to help somebody. When I met my wife, it was on a gathering like this. In a booth yakatsebu. In the ambiziyo zvakaitwa naMwari, I went and sat kumashure kwavo. There were 3 girls seated there. Ino vakagarawo kumashure pafloor. Vadatambarara zvakuka. Ndobva one of the ladies angodaiwo ndokuguma bvudzi ndobva acho ndobva aguma pasazvikati amuchenji muno vakomana vasiri serious. Ndobva vasinotarisa hakati haihare kati aikana inani ikambofire mukati kuti bvutseni yandiguma ikamboidzorori kana asuri. But guess what happened? This lady just said, I was kind of change inside. And manero actually busy with a program. We just had one light. Very busy to coordinate a program. Program iri kunakidza manero. Light iri havina akaguma ndo barati bwa. Unoza mukaita rima so. Mama you Guess who? Akabva torch yake phone. Late. Abadza torch. Oh, hey, say my brother, I'm checking one. Maybe I'm checking one. Look who makes my brother. Look to his my voice and go over Moses. Apo hapana, now that's my brother. Ndakatarisa face. A good heart. Anyway, the best attraction to a man is not the facial beauty. That means what complexion I see not attract a steering. Yeah, you know what you put for Rongonyo Chendal. Otherwise, I attract. Greatest. You don't get a robbery man, but the real attraction is from the heart. Your heart, your character is the magnet. Aruje, unogona kushandisika nemunhu achidanana newe so, but asiri kana kumboita any move. No, there is no connection of the character, of the heart. Aruje, by the connection here, heart, it doesn't take even a month to do another or another. Natanga kudana.
Mena 5 years, munhu apana chinhu chikutsaya kuitwa kuconnecta kweheart. The attraction outside is there. That's why he always keeps his hands on you. Yeah. But there is no attraction. So there and there, I was attracted by the heart. Ana dzakaroverana. Dzikadairana. The next thing, brothers vanongoita umwari kudai ndobva abirwa imvu. Yangodisappear. Mwari aida kuti asvike kwandiri. Imvu kutei yaida. Hatsvaga imvu yakanga aiwana. The next thing makusera akuya mukoma Manyepa. Ndabirwa imvu yangu asi kumuona asusa ndanatora imvu yangu. Okay, yanga yakanyorwa kuti zita rekutanga. Ainge kanzi aikuterai. Ndikati okay, sandosvira kuti. Apa pana chiri kuzikanwa iwe apo baba vari kutora information. Zita tatobata. Alright, aiwa takutsvagira saka unopindura chechi kupi iwe? Pakati alright aiwa. Hapana aiwa chechi. Haina mbonoka kubata imbuku yauya kwayaunzwa kwandiri. Winzai kuno ndiendese. Pana anoziva namba dzake here dzefoni ningi. Timutsvage. Timupa imbuku. Information iri kuita ichiungana. Saka anogara nechepapi chaipo. Anombogara nani kuna mubereki wake hati tinomuona. Timupe imbuku. And that led to another. Denga rinokurongera tsoro yega. Imbomira kubhabhauka. Be sober. Be sober. Haikuda kutora mastrategy yenyika. Uda kuisa mastrategy yenyika. Nyika iyi inenge yakutokufananidzawo nayo. Zvenyika zvakadhakwa. Nothing is for sober people there. Hakuna chinoshanda for you. Zvako iwewe nyika ikazvitasenotiwa komana izvo zvakadhakwa mani. When the world looks at you, they look at you like they are stupid. That is what it's supposed to be. Be a fool in the eyes of the world. And one day they will sit down to realize that they will defend you. Our enemy is roaming around like a roaring lion. Usadakwa nezvinhu zvenyika iri. Usadakwa pa wrong time. Satana isi hama yako. Hapana paakambonyora kuti hama yako iwewe. Jesu chete ndiye akataura kuti uyai kwandiri. Ndiye akadeclare. Right now Satana akamira apane paakambotaura kuti sima first. Saka sei boshida kuzvibatanidza naye. Iyo isiri hama yako. The Bible is clear. He is an enemy. He is after destroying you. But before you are destroyed, here is cancer. Be so. And even if the world points at you, only God understands. They don't understand the Holy Spirit that is on you. That is making you indifferent. Uchibva kuno kuende kuno. Uchidzokera pane kamwe kaglosa sokane kari pauri kadoksa. Kakupenya. Drunkenness. Kasimo munyika. Ikako so iwo ukaoni. But vari kukuona vanokaona. Ona Moses paipika step achibva mugomo so dzaika kunge dzichadonha dzichiuya. But vanhu ndovati wow. But idzo dzaita kutatarika. Moses. But I want, kupenya here kukoma Moses. So sometimes you may not see that you are glowing. But those around you can testify. Say, Madam Chinda, Madam Skano, baby, there is something different. So don't waste yourself. Be so. Sadhakwa nguva yakadaika. Haisiri nguva yekudhakwa, nguva yepfuka mwere wakomana. Haisiri nguva yekudhakwa ino. It's time to let God take over. How many of you
are saying, Lord, take over my life. Handidi kudhakwa nguva isiriyo. Handidi kubatwa nezvinhu zvenyika ino. Angave madrugs Mwari, help me to be sober. Angave macares of the world, help me to be sober. Don't want to be drunk. I want my judgment. Haifani kuva nyaya yekuda mari ingandidzimaidza nekundivhiringa. Rudo chairwo Mwari harufani kundipusisa. I need to be sober. I need to be sober. If that's your desire, stand up with me. As we pray. Time to be sober. Time for you to be sober. Shall we pray? Baba vedu vari kumusha kumusoro kuduru. Zita renyu ngarikudzwe neutsvene. Ndinokutendai Mwari nekuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Maita henyu nekutaura nesu. Utsvene tiri kurarama munyika yaipfa. Whereby Satan ari kuita zvaangaita kuti pfungwa dzedu dzisafunga zvakanaka. Satan ari kutivhiringidza Mwari, tapusiswa, tadonzwa left, right and center. We are full of confusion. Asi kunzwisisa zviri kuitika. Zvakadaro zvekuti even the church cannot understand some of us. Vabereki vedu chaipo, our families cannot understand us. Mwari, vanhu shamwari dzedu cannot understand us. Nekuda kwekuvhiringwa kwatiri kuitwa newakaipa. Vamwe tatova ma-addicts ezvinhu zvakasiyana siyana, including drugs. Mutsvene tasimuka netsoka dzedu panguva ino. Imi makavimbisa mushoko renyu kuti with you nothing is impossible. Saka naizvozvo Mwari, tinokukumbiraiwo kuti mufambe pakati pedu. Murape mwoyo yakatsemuka. Mugadzire upenyu hwakavhiringika. Create a clean heart in us. Mutibatsire Mwari kuva neumufambiro unokudzwa. Isai kupenya patiri, tive chiedza chenyika. Tisaonekwa samarombe munyika. Tisafananidzwa nenyika. Tibatsireiwo Mwari. Set us apart, O Lord. Nekuti vakavimbisa kuti rudzi rutsvene, rudzi rwakasanangurwa, rudzi rwakabviswa kubva murima, kuti chararama seiko mukati merima. Mwari makatidaidza kubva murima. Tisunungureiwo Mwari. Isai chiedza muupenyu hwedu. Kune zvinhu zvakawanda zvinobata upenyu hwedu. Kune zvinhu zvakawanda zvinobata mwoyo yedu nepfungwa dzedu. Mwoyo yedu inoremedzwa nekuda kwezvinhu zvenyika ino. Asi nonamata panguva ino Mwari. Help us to be sober. Musatitendera kuvhiringwa, musatitendera kudhakwa munguva yakadai. Tibatsireiwo Mwari. Nguva yatofanira kunge tichitsvaga chiso chenyu, titsvage chiso chenyu. Nekuti makavimbisa kuti tikange takutsvaka imi kutanga, zvose zvatinoda zvinowedzerwa kwatiri. Miraiwo nesu Mwari. Help us to set our priorities right. In this war of faith, Mwari tinoda kumira nemi. Ndosaka tasimuka netsoka dzedu. We want to stand by you. With this mighty army here, Mwari pedzai basa renyu munyika ino. You have set them apart pacampi ino. Kuti muvasimbise, so that when they go back into the world, they are different and they are attractive. Nyika idonzwe kubva muzvakaipa nekuda kwemufambiro wavo. Musatitendera kuramba tichishandiswa nekuvhiringidzwa newakaipa. Mweya yetsvina ngaitame kubva muupenyu hwedu. Maita henyu mutsvene, maita henyu samasimba. Nekuda kwekutaura nesu, nekuisa pachena hondo iyi, this great controversy. And by allowing us to have this opportunity to stand up and vote for you, to stand up and come to your side, we want to stand by you. We want you to rule us. We want you to rule our lives. We want you to lead us. Lead us, O Lord. Nyika yakazara nevanhu vakaipa. Nyika yakazara nevanhu vanoshungurudza. People who are untrustworthy. But if you lead us, O Lord, we know we are safe. We know munamato wedu. Muzita ramuponesi wedu Jesu. Amen.
May the good Lord bless you. Amen.